shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tosa yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa emuwebezilo namabasa musakubananifane wotokotadziranuka tadzidza mabasa emuwebezilo namabasa musakubananifane wotokotadziranuka. Kukushingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyagwira kukutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare tiri kuona vazhinji muri kufarira chirongwa chitsva chatakakupai turning point from prison to progress apo patinopinda mumajeri chitaura nehama neshamwari dzinenge dzichirarama dziri muusungwa kuti dzingava mhosva dzei dzakavasvitsa pausungwa asi donzvo riri rekuti tizive maprojects vanenge vachiita kuti ndezvipi zvavachanoita vachinge vabuda zvichanobatsira ivo pamwechete nemhuri yavo kuti vasazowanike zvakare vachidzoka panzvimbo ino. Regai tipinde mukati tiri pano paMutare Remand Prison titaure nehama idzi tinzwe kuti ndezvipi zvavadzidza sofa. Iko zvino sekuona kwamuri kuita tasvika paMutare Remand Prison Saloon and Barber. Regai timbopinda mukati tinzwe kuti hama dzedu dziri pano ndezvipi zvavaingaititiro uye chakaita kuti vachuze kuti vanoda kuita zvesalon nezvebarber. Vakanga vagara vaine experience here kana kuti zvizhinji zvacho vakazozviwanira puno. Regai tipinde mukati tinyatsonzwa zvizere. Parece paMutare Remand Prison. paMutare Remand Prison para vai. Ndatiga tibiro vashika. Alright. Bozana vachira nomujira vari kune kugera. Katika tibiro vashika vadona kuti. Andistyle yacho mungoiona. Saka tisungura kumasaidi kuti mungoita. Sungodara so. Kuma magadi? Andrezo. Wangu nguri sei pana paMutare Remand? paMutare Remand pari right. Aiwa ndikuona makutotanga kubata basa renyu. Zvakatanga sei kuti muzoti inini hangu ndoda zvekutanga kuita zvebaba? Tonguti zvinhu zvandaingofarira kubva ndingori panze but ndandisina hangu ruzivo nazvo. But zvinhu zvandaingofarira ndichingoti kugera ndikufarira but ndisingazvigoni. Saka pandakasvika paMutare Remand panapa ndipo ndakazowana mukana wekuzvidzidzira. Sechinja maifarira ndozoti maimboenda kumabhabha pamunoenda kunogera paimboti ndipo ndimbo try kamfana akatozoti vana vedu kumabhabha ko vakaenda anoti andazogerwa nemumwe mukomana asi wenongo wamusiya pane vamwe baba uzonza panazoya akandigera amaisambodzidzirawo here pazvigero zvemafriends. Ndiri kunze mukana wacho kuzi ndaigara kumusha. Saka mukana wacho ngori kure wekuti ndingaona pekuti pane magetsi pekuti uzoona kugera kana kasi hazva zviri kure but ndandingori neshungu yekuti ndoda kuzvidzidzira. Saka pandakasvika paMutare Remand panapa ndakatutu ndoda kuzvidzidzira pakamudza pana munhu anoda kudzidzira zvekugera ndakabva nakuzvifarira kuse zvinhu zvandaingoda ndikati ndoda kuzvidzidzira ndobva ndazvidzidziswa. Saka munomubhabha mungori one chete ndimakada kudzidzira zvekugera? Pane umwe wataimboshanda naye kumashuro wataingobatsiranawo naye panapa ndofunga takabuda. Saka izvozvo ndini ndambosara ndiri ndega. Asi zvakaoma sei kana kuti zvakapfava sei? Toti pazuva munogera misoro kana 3 kana 4. Zvakaoma sei uchibata misoro ine mashepa akasiyana siyana. Imwe misoro inenge yatonzwa isingachatonzwire kamwe. Zvakakuomera sei imi? Pamwe pacho tongoti zvinhu zvekuti unongori zvinhu zvaunofarira unekamwe kakuzvinzwisisa kaunongoita so kuti chero zvakaoma unongoti aiwa ndinofanira kungozviita kuti zviite sei zvifadze inini necustom.
Asi chinoita kuti vanhu vemabhabha pane mamwe makatsi atotoona kuti ko munhu uyu anga akushepwa seko akuita unga iswa kamhanza so pakati apa chii chinoitika ipapo munenge matowirirana kati iyoyo here kana kuti munhu anongosvika ogara omubvunza kuti uda kati ipi zvekuti mwana asingatoziva kuti ada kugerwa chii ozongoti ita chero chii chinoitika because mamwe makatsi atichiona toshauza kuti anenge akaita sei idziri nyaya dzepamakati kuti mumwe munhu anogerwa mhanza isusu sevagera ndiri pane mamwe makati unoona kuti uyu munhu anofitwa nekati munhu anogona kuya nekati yake but iye obva omudza kuti tikakugera izvi kaizvi hazvibudi asi tikakugera izvi zvinobuda asi umwe munhu anogona kuti handigere izvozvozvo wamugera ndopozoona pamwe pacho anoita mhanza nekuti hatingati munhu ane mhanza pamusoro panapa obva kuti ndigere kabhox kati kakanaka hakabudi kozi pane mhanza pamusoro apa saka kanozongobuda uku cheto kune tubvudzi but pamusoro paye panongosara paine chii paine mhanza takatarisa zvakare nhau dzekugera zvichizoti zvinhu zvekuti mimi semunhu anga ine shungu dzekuda kudzidzira pamakasarudzwa imwe muchinzi iwewo ada kuenda kunodzidzira kune zvekugera makanzwa sei uye ndo zvega here zvamaiitawo kana kuti pane zvimwe zvamaiitawo besides zvekugera ini pandakasarudzwa kunzi vanhu vari kuda unogera ndichibva ndangonzi ndakafara nemhaka ye ndichiti ndakafara zvinhu zvandaida pandakasungoenda ndatopera tariro kutoti pamwe mulife handisina chimwe chandichakwanisa kuita but pandakatopiwa mukana iwoka ndatone vision ende nditone kwandiri kutotarisa kwandiri kutoenda kuti pandotobuda panzika handichadzokeri kuita zvandaiita zvezve kozi ndatone zvekuita ndasvika hangu kumhosva yakakupinzai muno chandingade kuziva ndechekuti hapana here matambudziko amunombosangana nawo ekuti zvichida munhu auya kuzogerwa panapa vasiri vana sekuru vamunoshanda nawo pano zvichida mumwe munhu abvawo zvake kunzewo kuti mbondigera mufana omva aregera futi kukubhadhara mari yacho pari zvino ndikanyepa handisati ndambosangana nemaproblems akadaro asi pane matambudziko here amuri kusangana nawo muri muno mubaba ndo mamunowanzospenda time yenyu zhinji muri muno ndiri mubaba muno ndinganyepo ndine matambudziko andinosangana nawo kozi nguva zhinji titingori 2 inini namambo wangu nanagugu vatinoshanda nawo muno saka ndinganyepo kuti ndine zvinondiwana ndiri muno pamwe ini ndingatoita musikanzo aiwa pamwe zvingagonoitika kuti ndongonopfurirawo pamwe pachonzi hamuzai usapfurira apa asi munoshanda sei henyu nanagugu nanasekuru amunoshanda nawo muno mubaba toshanda zvakanaka toshanda zvakanakisa chaizvo ndichienda hangu pamhosva yakazoita kuti mukoma vangu vapinde muno yakanga iri mhosva iyi yo ndikuona kuti muri kufara zvikuru kuti pandakangoya panapa mutarenimandi zvinhu zvangu zvishuro zvangu zvandandinazvo zvokuti nditange kugera musoro zvakava zvazadziswa chakaita kuti musvike panzvimbo ino ichii chakaita ndisvike panzvimbo inoi yanga iri mhosva yemafraud ndaitengesa mafoni mutauni saka mamwe mafoni aitaizongosangana nemamwe anenge akabiwa saka ndinoimwewo yekuti yandakazoitoyo ndakazotobirawo munhu mafoni nemalaptop ndo mhosva yakandisvitsa muno zvakafamba sei zuva iri kuti muzosvika imimi semunhu aimbohodhawo kuna samuel achitengesa imi mukati rega ndimbonoitawo ndega zvakafamba sei pazuva iri zvakaitika ndezvekuti ini ndakanga ndakuchiwa mari ndisingachadi kupa munhu mari ndikati zvinhu zvavanoita ndozvigoonawo ndobva ndatanga kutozviita ndopandakapinda dambudziko ratakasangana nayo kuti munditore kubva pamakabva pamba nhasi muchiti nhasi unoyu izuva rakati rege ndiende kwakati ndinotorera ikoko zvakafamba sei ipapo ende makaziva sei kuti pamba apa pane mafoni nemalaptops zvakaingoitika ndezvekuti vakomana vataitamba nawo tine vamwe vanhu vandaitotambawo nawo vakatoti ndizonyatsototi ndashinga uye kupinda mudzimba dzevanhu pane imwe shamwari yanga ndaitamba nayo yaigara kuboso ndiyo yakangoti manheru ndine raundi ndikati raundi rei zvikazi ndine raundi timbotenderere tiri vakomana tizoshayi something ndopatakafambawo mumastreet umu ndopatasvika kune imwe imba iri kuchikangawo ndopatakasvika vajamba jurawo vatopinda pamba ipo saka the next day racho apa ndiyapinda indasara ndakamira kurodi the next racho ndiyakazoti unofanira kupindawo pako kudzidzisana ndo kutanga kwazvakatoiteka saka pamainge iri first day tuwekibva mabva mangobatwa ipapo muda kudzidzirawo imimi kudzidzirawo inini wacho mangwana acho makuseni ndopatakangomuka tichienda kumotomoto kutauni vandasvika ndichinobatirwa ikoko wakasvika sei mapurisa mapurisa akasvika masaidi aangosvika bva atopaka motikari yavo but sai tasina kuvaona
but iwo vanga varitotiziya kuzi foni yatati nayo iri iPhone imwe ngeni trick. Saka patakasvika ndichitotambidza munhu foni yayi ndobva toitambira akati iPhone imari ndikati taura nemukomana ndiye anokwanisa kuita sei ndiye anokwanisa kuchaja kuti imari tisati tatopedza kutoita transaction yedu yemari pakangosvika musaidi wacho vasvika vatomira pasaida ndobva ti atone edu foni ndobva tambidzwa foni yayi ndobva ti inoita mari foni zvikazi dzisodze ma1000 here tikati hatisitozivi kuti inoita mari zvikazi yakunoku iyoyo ndobva ndatofambwa neni ndichitoenda ndisati ndatombofamba kana nguo ndanomwe wangu atobatwa kuno akutoziva kuno napinde motikari ndatopinda motikari paya tatoenda paCentral tichisvika paCentral hatakarohwa ndopa kuzotaura chokwadi chese kuti takafamba so vatanopinda pamba pani pakadai so but mungwana ndina yanga kurasira ini nyaya akatobuda kozanga kuti uyu ndiye anonyatsoziya zvese yokutanga mukuto first day ndakachapuswa handina chandaiziya ndaingobvuma zvese. Saka makazoenda unotongwa rini uye makasitongerwa makore mangani? Ndakatongwa muna zvakaitika 2023 ndakatongwa muna November 2023 ndakatongwa 6 years ndobva ndazobvisirwa nematareva ndasarwa ne3. Saka zvino mazara nemangani? Izvozvo ndirikupika 3 yacho nerestitution because papane restitution ye1000. Vabereki vakazvigamuchira sei? Vabereki vakarwadziwa nenyaya kuti ndiri munhu anga ane mudzimai anga asingatozvinzwisisi kuti ndingada ndichifamba nenzira dzakadaro idzodzo. Saka vabereki vana vanotombofara nazvo because vanenge vanewo zvinhu zvavanenge vakatarisira pauri ubva wafambawo nenzira dzisidzo zvinonyadzisa. Anzwa muchiti mangamane nemudzimai. Mudzimai aiziva here kuti ndiwo basa ramuri kuita remafoni kana kuti madhira nababa ekuti unongozvingonzi mari chero yawo yakomba? Kumudzimai ndingakuti at first takatombotanga tichinyatsotowirana but pandakanga ndakufamba nenzira idzodzo tasingawirirani because hakuna mukadzi anobvuma kuti ubude pamba usiku. Anga asingatozvinzwisisi but aingomunyepero ndikuenda kumakomba ndikuenda kuPenalonga but asingachatowirirani nenyaya iyoyo. Ikatombosvika kwana natete chekuti mukomana handisi kumunzwisisa mafambiro ari kuita haasunzwisisika. Vana tete vakaita batawo sei nyaya yacho? Vana natete vangu kuti mukomana pamwe anogona kunge ari kuenda kumakomba zveshuwa hatingazivi kuti ari rarebiwa. Imai wanzobuda nguva dzipi kunze kuenda kunotengesa mafoni idzi? Ini ndoti chitiko ichi chaitika lese kuti usiku yapa chaitika makuseni ndisingasviki nemafoni kubva kozi kune mukadzi akazviona anobva atozoti haasi kuenda kuPenalonga bamwe. Foni aizara kwani mafoni ndatoenda nawo kutown nditosvika nditomatengesa ndozoenda kumbaya mari chete. Mukadzi aingoti mari ari kubva kuPenalonga kumakomba asingatozivi kuti ndirikufamba nzira dzisidzo. Saka kubva pamakapinda ipapo hama dzauya dzichikuona here sezvinhu zvavasina kunge vanyatsotambira zvakanaka? Hama dzinouya dzichindoona asi hama dzidzi dzichingotaura kuti mwanangu zvinhu zvavakaita izvi hazvisi zvinhu zvakanaka nekuti munhu unofanira kutaura kana ukaomerwa nezvinhu kuti deti izvo zvandachakata handina chakata ndobva ndatokumbira kuregera kuti deti ndiregererewo nenyaya kuti zvinhu zvakangoitiko ndisori notarisiro nazvo ndaitongoti handibatwi but ndakazosvika pakuita sei pakungobatwa. Shamwari mama nenguva yakareba sei muchitamba nadzo? Vanhu vandaitoswera navo ndandanenguva ndichitotamba navo but ndasingazivi kuti ndo zvavanoita but mukuzongoswera tese meme nemukuzokurukura ndomakabva kuronga zvinhu izvozvo zvonzi unombouya tichimboswera tese unozouya nguva dzakati tichifamba tese. Asi uratoratidza kuti basa ravari kuita sekusaziva kwamaita yenyu kuti vaita nezve zvaitoratidza kuti zviri kuvapa cheuviri chakati wandei? Inini ndakatozichiwa kozi vanhu vaive kutoti vaitoswera vatori nemari masikati aitotoswera nawo but manhenjo aisazoziva kuti vairarepi. Saka makuseni ayo munhu ukangomukochiona munhu akangozara mari achikudza kuti ndakabva kuPenalonga ndichione mari yakawanda ende zeshowo chitonowa nemari yakawanda but asingazivi kuti vanoba zvinhu zvevanhu. Saka first day maendeswa nadzwa muchinzi makasiwa kunze kwejurawo kana kunze kwegedhi muchiona zvaita shamwari yenyu makazoziva here kuti anozonopinda sei mukati kana kuti azobuda ndopakazokuudza kuti ukapinda ukajamba mukati unozodai odai?
akatotaura kuti ukapinda unonzi kujegera tawo wainzi jegera tawo saka paanojamba kupinda ka next time akatoti ngatipinde tese usara wakajegera tawo uone zvese zvichiitika mukati uri kunze usara kwamira panze ndokujegera tawo saka apinda mukati chii chinozoitika because zoti mawindo mamwe acho anenge aine mabagla bars zvinenge zvakakiwa chii chinozoitika next ipapo vakomanayo vanenge ndongoti vane zvavanoshandisa ka ungazinzwisisi pa vanoshandisa makhadhi aya makhadhi aya ekumabhengi ndo khadhi raishandisa iroro aitoswaipa khadhi pamahinji emawindo aya rotovhurika kana mafoni atori padhuze tomadhunza ototora zvezvi matopiwa khadhi kamusowa makajambira miga ndakatombozviitawo zvikatoita saka makazo mapinda hapana kana akakubatai hapana akandibata pamatojambira kunze patajambira kunze vatatoenda takazotobatirwa mutauni tozoti pakutsanangurirana mahwina jackpot matora zvinhu zvevanhu nhasi magona mamatone simba rekuti kana mangwana ndoita sei ndodzokera semunhu anga asina kuita sei kubatwa makazomboudza here sahwira kuti ko ukajambira mukati munenge mune imbwa zvinozofamba sei zvekuti imbwa izvo zvasingafungwi panguva iyoyo panguva iyoyo zvasingambofungwi kuti imbwa plus ivo vanonga vachionawopi kutopinda vacho kuti apa panopindika saka pane dzimba dzekuti unonga wakatotageta uchitozoti apa panenge pane zvinhu zviri nana vandoziva matagets avo kuti apa panenge panoita tatarisa mazouya makazouya rini kunoku pamutare rimandi pamutare rimandi ndakauya muna November 2023 masvika panapa muchivhurwa gedhi uku makanzwa sei makutoziva kuti ndaakunogara 6 years dzangu bos 3 handi munozobvisirwa matoita sei masvika makuzoti mukunosevha 6 years dzei muchipinda pagedha makanzwa sei ine ini ndongoti pandakanzi 6 years handauzvinzwisisa zvinhu zvandisina kana kutonzwisisa kana kutotambira ndakatomboita kunge ndakutopinga kozi handauzvinzwisisa ndaitofunga kuti pamwe 3 days but iri 6 days iri 6 years ndaitofunga pamwe 3 kozi ndazvisiri mandiri ndasingazvizivi saka ndaifunga kuti pamwe akungoenda ndobva ndadzoka but ndazopinda mukati umu ndakuchiinterview tikugara newe pana panguva yakareba zvakadai so kozi kumatare chirungu pamwe chinogona kurasa ndakuzonyatsochiexplainira unza iwa tikugara newe nguva yakadai so zvakandibata kozi kamwana kangu kanga chiri kadiki ndakatosiya kamwana kari kadiki zvakandibata ndakarwadziwa kana nanhasi ndotoramba ndichitorwadziwa kuti life irorarama mudzimai wangu handisi kuiziva life irorarama mwana wangu handisi kutoiziva friend ibva yabuda shoko rakazosvika sei kwamuri kuti sahwira wenyu uya nyakudzidzisai basa akatobuda zvakaitika patakanomira mudare ndasina lawyer ndakangonomira ndirini iye angatono magweta ake saka munongoziziva kuti iwe uringomira wega uringori dunga munhu uye ane munhu ari kumutaurira ina handina munhu ari kunditaurira saka indaibvunzwa nedare ndichitaura chokwadi izvi zvinhu zvataita sei zvataiita saka uye airaswa mudare ndichitoti pamwe ndiri kutotaura chokwadi uye achitorazvo saka mabuda mashoko amakatanga kuudzana muri vaviri ndekuti kudii makazomboita here face to face kana kumbosanganawo mukorido maakubuda mukoti mwe ndongoti kubva musuwa ndakasangana netsaona iyi handauzombobvira ndaona kana shamwari shamwari dzandakutoona ihama dzangu nditoone zvandatodzidza zvakatowanda kuti kana kutamba nevanhu panze kuchatinetsei ndikatotamba nababa wangu kozi nhamo yandavapinza ka yakakurisa semudzimai matari kuyachikuona here anouya chindona ndiapi mashoko amakamuudza imi pekutanga semunhu wamainyepera kuti ndikuenda kumakomba akazongobuda zvega kuti aiwa kumakomba hapana kwaienda ndiapi mashoko amakamuudza imi muchitanga kumuona iruregerero ndakatomudza mashoko kuti ndakatomukumbira ruregerero nemhaka yekutoti iye wacho aitochema kuti wakandinyadzisa hama dzangu dzaitoti uri munhu ari right but dzisingazivi kuti ndo zvaunoita but chakazongondifadza ndechekuti dhedhi vake vacho vakazouyawo vakatoswa kati zvinowanika mukwasha zvinowanika asi hatizvikurudzira asi zvinhu zvakanaka
zvara vakatouyawo vakasimbisawo vakatotota zvinowanika asati zikurudziri kuti zvinhu zvinoita sei. Kana munhu waomerwa unofana kuva munhu ari friend, unofana kutaura kuti haina ndino chakati kana kuti ndino chakati. Saka kubva ipapo masawira aya haana kuzombobvira wauya kuzoona kuti munhu uya watakanyepera watakasungisa uya ari kugara sei kuchitokisi kwaakaenda. Handina kana vandakaona kana mumwe chete. Takatarisa mukoma ndofunga kuti munharaunda vanhu vanotora jeri sechinhu chakaomarara. Ndofunga mune mashoko amaitoudzwa muchienda kukoti kuti kujeri kwawakuzoenda uko unodzoka rabhox. Vamwe vanobva vati kunodyiwa sadza rakasangana nemavhu, sadza rakasangana nesimenti. Imi muchisvika panapa Mutare Remand Prison makazvionawo zvese zvakadii, uye jeri ramuri kuona ranhasi nejeri ratinonzwa kumamisha uko zvakasiyana papi, zvane musiyano wakadii? Inini ndingangoti jeri randainzwa ndichitaurirwa inini raindityisa, ndaitoona riri gehena. Asi pandakazenge ndamazviri zvinhu zvandaingoona kuti zvinhu zvaitaurwa nevanhu nezvinhu zvandiri kuona zvinhu zvakatosiyana. Kujeri uku hakubatwi vanhu semhuka, tinotobatwawo sevanhu. Tinotopiwa mukana semukana wandakatopiwa wekudzidzira kugera iwo. Saka ndakatoona kuti zvinhu kujeri kwandaiudzwa kuti kwakaipa kwakadai so. Kana uri munhu ane pfungwa dzakaipa kunenge kwakaipa, asi kana uri munhu ane pfungwa dziri right kunogona kukuitirawo zviri right. Tinoziva kuti kana muri mukati meusungwa kudai kana hama chaidzo dzimwe dzinotaramuka, pane here mimi matambudziko amuri kusangana nawo ekuti kana dzimwe hama dzinogona kutotumira mashoko vanhu vari kuuya kuti akauya ngaasasvikake kumba kwangu kana adzoka, pane here matambudziko amuri kusangana nawo akaita seiwayo? Inini ndinganyepa. Vana natete vaitouya vachitochema kuti mwana wehanzvadzi dzedu matambudziko wasangana nawo haaiti, asi chii havatonzwisisiwo kuti chii. Chii chanyanya kunetsa chaicho havatozvinzwisisi. Vanotouya vachitondinyaradza kuti zvinopera, asi mukana uyu atakupa iwe kuti musazoite futi zvinhu zvakadai so. Pane here mamwe maprojects amuri kuita besides kugera, zvimwe zvamaoko zvamuri kuitawo zvamuri kudzidziswa pano paprison? Panzi ndiri panzira. Izvezvi muri muno mukati meusungwa ndanzwa muchitaura zvekuti makasvika mukangowana zvekugera izvi. Pane zvimwe zvamuri kuita mamwe maprojectso zvakafanana nekuchengeta huku kana kudzidziswa kuchengeta nguruve. Pane zvimwe zvamuri kuita besides zvekugera izvi? Izvozvi mamwe maproject anombouya but inyaya kuti nguva zhinji state tiri kunze kuno, saka panogona kuuya kana zvidzidzo mukati umo. Ndino zvimwe zvandinotomboatenda, asi nguva manje dzinongonozoti pamwe vanogona uya musi Friday kana Saturday tongonozongopesana. Saka ndipapa munoti imi basa renyu rinonyatsofamba, zuva ramunonyatsoziva kuti iri ndotoswera ndiri busy, kana lanji chaiyo ndotozoiona kana kumanheru chaiko? Especially holidays kana weekend meme basa rinomboitika, rinombowanda. Pazuva munogona kugera vanhu vangani? Pazuva unogona kugera kana kuti vanhu kana 20 kana 30. Saka munomanaja sei pressure iyoyo yekuti vamwe vanenge vakagara toziva kuti mubhabha vamwe vanenge vatogara pamabhenji muchiti mukatarisa kudai muona vanhu vachava kutenga vari kuramba vachiwedzera apa iwewo simba pamwe rinenge raakuita richipera, munozvimaneja sei iyoyo pressure iyoyo nepressure yekuti zvakare manje ndakuda kuenda kupi kunoita mamwe mabasa? Unongoshingirira kuti unongomhanyisawo maoko kuti ukasikire kuzorora. Pakumhanyisa maoko hapasi vamunozogera vanhu here pandambotaura paya kuti munenge maakuvagera maakuisa dzimwe mhanza panze? Aiwa uzodaro ukaonoti uri munhu wenyama, ukaonoti apana pandaneta vanhu vanonzwisisa, ndombototi umana chimbondimirira ndimboendewo kulanje. Vanhu vanonzwisisa, munhu anotonzwisisa zvokuti ukamutoti shamari mira ndimboitawo risesi haangarambi. Nemukoma chii chinoita kuti kune dzimwe vamwe vanhu vatombotaurana vanoti inini hama dzangu hadzisi kuti uzondiona zvida nemhosva yandakapara havana kusvigamuchira. Pozoita vamwe kuti vanenge vachitoti vanhu vacho havasi kutombouya kana zvachose kuzondiona, asi kunzoko takanga tine ukama hwakanaka. Chinoita kuti hama dzizorega kuuya kuzoona mudikani wavo kana achinge apinda muusungwa, sekuziva kwenyu kana kuti sekufunga kwenyu chingava chii? Ndongoti kune zvinosiyana. Kuna vamwe vanhu vanogona kutadza kuzvitambira zvokuti pamwe panogona kunge pane zvaitomboitika kumashure kana pamba chaipo chaipo kutoti paigona kunge paitoshaika zvinhu
pasina anoziva kuti ndiani ari kuita zvinhu izvo zvishaike. Saka dzimwe hama manje dzinenge dzakufunga nekuti wapa dambudziko kuti pepe ndakamboshaye chakati changu, anofanira kunge ari iye munhu ari muruzvona. Hamuwirirani nehama. Koita dzimwe hama dzekuti dzinogona kutsamwa, zvakafanana nehama dzangu dzakatombotsamwa at first time, dzakatombotsamwa chaiko kutombotsamwa zvinonyazonoti vanhu vakatsamwa asi vakazongosvika pangozvitambira kuti handozviripo. Muri kugara sei asi nanambuya nanasekuru pano paMutare Remand? Hapana patina dambudziko. Ndakazvitarisa wangu kubva zuva randasvika panapa kusvika pari zvino handina dambudziko randakamboti ndakasangana naro. Mashoko enyu saka ekutendawo anambuya nanasekuru vari kugara nemi zvakanaka kubva musi wa 23 November muchiya pano kusvika nhasi uno musi wa 20 February 2025. Mashoko aminawo kunambuya nanasekuru zvichida munogona kutadza kuvaudza kaprison yese asi vakaonawo chirongwa ichi vanogona kuziva kuti mukomana wedu wekubhabha anga achitaura mashoko aya ekutenda isusu. Ini ndongotenda ZPCS cause ndakanzoti aneka correctional service keke. Correctional service iri kuoneka zveshuwa. Ndovatenda kuti vari kutidzidzisawo nepavanogona napo. Tinozongoti tiri vanhu venyama pacho tinomboda kurasikawo but vanasekuru havatisi tichirasika vanotidzosera mugwaro kuti apo wakupfuurira famba so. Saka chamunoda kuzobatsirwa nacho mabuda muno mukati meusungwa chamunofunga kuti mukaenda kunzoko chamunonobata chemaoko chamuda kuzonoita kuti mubatsirwe neZimbabwe Prison and Correctional Service muchiri muno kuti pamunozoenda vanhu vachitozoti mukomana wekubhabha pane zvinhu zvaakakombera kuti 1 2 3 pandinobuda ndoda kubatsirwawo neizvi neizvi. Ini ndaitofunga kuti ndikabuda panze ndotoramba ndichienderera hangu mberi nebasa rangu remaoko rekugera irori. Saka ndichingodawo mameshinari akaita sezvigero, maglazi nepekuzozviitirawo pacho. Aiwa tinotenda mukoma. Handizivi kana mune mashoko aminawo zvida muda kumhorisawo hama dziri kumba uko dzane kana 2 weeks kana svondo dzisati dzaita se dzauya kuzokuona. Handizivi kana mune mashoko aminawo iko zvino tichipendera. Inini ndongoti mashoko andinayo ekupedzisira ndongomhoresa mudzimai wangu ndichingoti nguva ndiyaMwari ende nguva inosvika kumba ndinouya ngaangochengete mwana. Tinotenda mabva matanga nemhorisa adzimai ndavamwe muchatanga mhorisa tezvara vakamira nemi. Tezvara futi ndinowasimbisa nekuti tezvara handidi nawo handigoni nawo. Ndongowasimbisa futi kuti dhedhi rudo rwenyu ngarurambe rwakadaro kuramba makangoshingirirawo. Ndandatopera tariro ndichiti hama dzese dzichandambira sei dzichingoti imbavha but ndinotoona kuti hama dzedu dzingototi wambabva munhu ka. Unofanira kuchinja chete ungoya kune zvinhu zvakaita sei zvakanaka. Tinotenda chigera yenyu client yenyu ingazorasa tariro. Komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.